Asi makadzidzira vision nzi nekuda kuti mati mudzidzisi weagriculture nditi ndoko makazvistudy kana kuti zvakafamba ndakatofunga fungayo ndida hangu ita research yangu project yekuagriculture ndichiri kuchikoro asi yaisa qualifya kuti ndi study kuchikoro nokuti nhunzi yacho muno munyika makanga musina panguva iyoyo nhunzi iyi ndakatozoi importa kubva kuSouth Africa ayo ndimondipeyo ndakato apply import permit ikanditorera 5 to 6 months ndichifambira nyaya dzacho yenhunzi kuti ndokumbirawo mvumo yokutora nhunzi kuJoni. Saka mukazitoa dzingani? Chigaba ichochi ndo chakauya nembeu kubva South Africa ichi chakangouya ichi chigaba chimwe chete. Isei nhasi tiri kuno kuchipadze kubhindura. Actually didn't know kuti ndo kune chipadze kuno ndobva tanzi nabhudhi vedu aiwa vakoma madei mambo tibatsirawo mambo yakuno muone zvatiri kuita munhu unochengeta nhunzi. I was like what, how can someone breed nhunzi zvichirevei? Asi patiri panapa kwanza kusiko chako kufactory isempo ndo zvandabata but vachasotsanangura kuti zviri kunyatsa kufamba sei pano uyezve kuti nekuda kwei chinhu chaguma chava pano sei vakati sempo inogara pano uye factory iri kwayo yega zvakare. Makadii zvenyu bhudhi? Aiwa ndinofara makadii nane chimbotiudzira kuti ndimi ani uye zvakatanga sei kuti munge muchifunga zvekuchengeta nhunzi? Okay, inini zita rangu ndinonzi Nyika Josephat. Matangira ndakaita zvokuchengeta nhunzi iyi inonzi black soldier fly. It was prompted nenyaya yekuda kupedza dambudziko rine ma small scale farmers restock feed. Especially vanorima huku, varimi vadiki vehuku, varimi vadiki vehove, varimi vadiki venguruve. Stock feed yatinayo iri predominant market medu inobva kusoya nekuchibage kuma grains. Soya being the main source of protein. Saka isusu takabva ndaona kuti hapana here zvimwe zvatingaita nokuti vanhu vari kutosiya kurima kurima hove, kurima huku nenguruve nekuda kwechikonzero chokudhurirwa nechikafu. Saka mukutsvakita ongororo netsvakurudzo ndo patakaona kuti aiwa kune chimwe chipembenene chinonzi cho black soldier fly chinoti makonye acho akapiwa huku nehove anenge ane protein content yakawanda inotokwikwidzana protein content inenge iri musoyabin. Saka ndo donzvo ratiri kuchengetera ma-insects iwayo. Tiri kutiraya kuedza kuti no chiregedzaika ma-grains afidhe vanhu, ma-insects afidhewo ma-livestocks. Chiregedza kuda zvofanira kubatsiridzana. Zvoda kubatsiridzana. Saka regedzai ndikupe magrovhos atinopfeka kana muchida kumabata munenge makufana kuti muite nenzara dzenyu. Mongotiwo kuti nzara dzisadi dzisatambura magrovhos hopa zvidamburi nange zvikangodewo so shoko changu chidhafu asi ritori negonye grovhos rangu rine gonye harikanganisi zvaro izvo ndazvireresheka kudawo so saka ndopfeka ese kana ndopfeka ndotodawo ndozomapfekerepi magrovhos acho. Pfekai toni pfekai ese ita action chamwari kutira kuti tifambidzane nenguva. Tini zvangu ndiriko ndikuita semukoti handi munoona right ira hope harina gonyo futi. Aiwa anenge akangogara imo maanochengeterwa umu. Saka sezvamataura zvezvi it's a station yatinongoita demo purposes. Muno mujaku medu ndo matinochengetera makonye. Wanonzi dark room. Ndo samuchona tatakavhura tatovhara kuti mupinde mhepo. Saka munogara makonye chete. Maflies anogara netiri pamusoro apa ndichakutaridzai. Saka makonye acho nandi aya. Fly lava. Saka iyi ndiyo inoomeswa yoshandiswa kufidha huku, yoshandiswa kufidha hove, yoshandiswa kufidha nguruve. Anotangira apa obva anotangira apa ari mazai anoya munomu. Mukatarisa munomu munenge muchine kukeji iyo iri pamusoro apo inenge ine mafly. Kana achochonya muchaona kuti munomu munenge muine tuchakaita tudiki. Handi muri kuona. Saka kana twati kurei tunozoya kuno kunenge twakuita yatinoti self harvesting. Anenge akuseparate achibva kune unyoro achienda kusina unyoro. Anenge akuenda kusina unyoro aya ndo atinobva tazotora aya manje achinja ruvara takuchimati ma prepupa
maprepupa akutomira kudya achadya omirira kuryiwa ayo achamirira kudya aya akutomirira kuchinoputika kuita another fly saka iyi yatinenge takuisa mubhaketi rewaiti diki riri aya haasi kuenda kunoshandiswa sefeed aya akuenda kuti tinodzosera mukeji mokuti tiwane nhunzi dzinokandira futi mazai tiwana makonye aya zvoramba zvichisekulita saka patatangira pastage yepamberi kapo tatangira pastage yepamberi saka tira kuona stage yekutanga ndeipi tichiita stage yepiri tichida kuona kuti zvofamba sei stage yekutanga ndeyekuti ameno manje ndo panonetsa kavaya kuti chii chakabva kune chimwe zai neuko zvingotenderera saka chii chakabva kune chimwe zai neuko saka iti whatever stage nokwanisa kungotangira nokuti icycle saka tikuti kana tawana mazai akauya akandirwa nemaadult flies mazai ohecha tiwana tumalava tudiki kuti tumalava tudiki totifeeda. You can see this is our west e maavho pari kudonha mumuti ari kubva atsemuka zvokuti hachadyika nemunhu avho redu rakudyiwa nechi nemakonye iavhokado itori food yatiri kupa idzi itsongoro dzemengo ka mango dzinenge dzisingadyike tokanda imomo dzodywa zvadzo nechi nemakonye izvozvo masamba-samba zviri kusarira pavanenge vasara nefood waste kukitchen kwekwe kitchen waste yepanopamba tichaita dump site panopamba kana kunetseka nekanzuru aiwa zvinosara pakudya nezvinodonhera pasi pakudya zvezve tinongokanda mope tinongokanda negodo reukwe magodo iwaya anenge zvinenge zvasiwa iri avhu ratoshandirwa ratopera saka hapana apa pasina dambudziko rekuti west iri kunhuwa west iri kuzara pese pese because inenge yadyiwa hainhuwe muno mutona hamusi kuita se hamusi kunhuwa saka kana achochonya akaita makonye akatudiki tukauya apa mahombe anenge akuda kuenda kufeed ndo amaona ari panapa ane zenge akuda kuchidzokera kunoita maflies ndo aya asiwo tine vamwe vanoti isusu tikuda kutangawo kurima ndo vaya vatinozoisira ichi ndo chigaba chedu chatinoisira mbeu yatinotengesa toisa paskero apa yoita 400 grams 400 grams toitengesa $75 asi izvozvi tine promotion yekupemberera independence yokwana kusununguka because isiri independence isiri kuita zvatiri kuita saka tongotopa independence promotion pedu ukanga watenga mbeu yedu 1 tinokudzidzisa mahara hauchabhadhara kufunda tokudzidzisa uye tokuizinzira mbeu yako kwauri ikoko tinotumira mbeu yako kwauri kana kunga kwaharare kubhindura kukwekwe kana kwese kwauri tinokutumira mbeu yako ikoko chigaba ichi $75 i400 grams emaprepupa arimo zvakare arimo tinenge takamavharira kuti awane rima asasangana nechaedza nokuti hatichaedza aya ari kutoshandira futi chi akutoshandira futi iyo stage ani manje iyoyo iyi stage ine iyi zvakafanana neiyi futi iri kuseri uko yakaita se yakafanana aya isame stage akuda kutosvika pastage yekuti achiita self harvest achinoita matema saka kana amatema akuya kana akubuda akuenda kunetuko asi anenge asingaende kuneti manje mamwe acho anoya panze apo kana abuda atinomaomesa kana tamaomesa tomaunza chigayo ino ndo yatinoti pulverizer andika chigayo chinogaya makonye chinotori neelectric motor iri kuno saka toda kuibvisa kuti tise 8 horsepower chechangfa kuitira munoona zvemagetsi kumapurasika kuti tonze magetsi zvinonetsa plus gururu wopamba hazvizoitawo chitori chigayo ichi chinotori nesefa andika kana kanga agayiwa tikange tati makonye edu agayiwa toda kuti achigadzira chikafu tomasanganisa kana nemakireshi echibage kana nechi ndarasvika ari kugayiwa estage number 9 machena aya machena asiri eblack eblack aya kana atongova black shirt akuenda kuneti kuti anotipa dzimwe nhunzi kuti tisasara tisina chigadzira chikafu kana tapedza kugaya tinoisa tinoiti mixing drum kana kuti mixer ine bhande rinenge riri apa mota ikatenderera mabhande aya ari mukati umaya masimba ari mukati umaya anobva atanga kutenderera muri kuona iro richitenderera rinenge richisanganisa iyi yedu inenge yaconcentrate yatakuisa as protein source zvosanganiswa kuti zvingatsosangana zvakakwana pamwe ndarasvika gonyo riya riya mukusanganisa chibage kuti tiwane starch yakati wandei gonye redu rasoso yeprotein nemafats handitika saka kana tikange tasanganisa tinokwanisa kutopa huku kana ngure kana achinzi macrumbles
chikafu chechi chinotongeta chinonzi macrumbles chachiya. Kana taona kuti hatisoda kumaita macrumbles tinounza munomu. Ino i-pelleting machine kana ikange yatenderera kuno apa pane bhari sipo zvaro apa pamushina wedu ikange yatenderera uku zvabuda mumixer mwe zvinenge zviri umu. Saka kutenderera kunoita bundle zvinova zvapinda mutuburi umu otobuda ukari mapellets chayo twakaita tunokono chikafu chekukushe chakata tunokono chechi. Saka stage 1 ndiyoti stage 1 stage 2 stage 3 andika tatogadzira chikafu chedu, asi unokwanisa kungomatora ari mapenyu wotokandira huku dziwa chikafu direct. Saka kana magadzira mukutengesa kwamima kusina kufamba kwenyu, right? Izvozvi takambotengesa masamples tichida kuona kuti market yedu inoresponda zvakadii. Vataona market yedu inotiwo vamwe vanoti makonye, vamwe vanoti chikafu chakanaka. Saka takabva taona kuti wakazvanzi zvinonetsa kuramba chida kutengesera munhu shuya uone zvatakuita manje zvekutengesera munhu takuita sei takusiyana nazvo. Izvi zvatakuita manje takubreeda huku andika saka dzedu, saka takugadzira feed yatinofeeda huku dzedu handi munoona. Saka izvozvi zve the moment panapa zvichiri kuchinjana tikuti huku idzi tiri kutora kuHarare dzinouya kuno kuzoita tweaks dziri pano dzozobva dzaenda kufama. Saka panguva iyoyo mune muri faro acha cheche chamaona chine makwenya kuda kuya muno ndo munogara maflies maadult flies muno ndo manokandirira. Saka zvinofanira kuchinjana tiyo tichikwanisa 4 weeks tuenge twakubuda ayo makwenya anenge akuda kuputika kuita nhunzi oya muno andika panguva yaari kuputika achiita nhunzika muno munenge makazorora kuitira kuti zvirwere zvakasiyiwa netutiyo izvi zvisazobatira zvimwe zvitiyo zviri kuita sei zviri kuuya. Saka donzo redu nderekuti tiite kurela these chicks idzi ndedzemakurelas. Saka donzo redu nderekuita 2500 makurelas. Saka izvozvizvi utu twamuri kuona tiri muno i8 batch number 2 tine 2 batch number 3 tine 2 mamwe mabhatch akatoenda kufarm kudhara. Iwe tine rimwe batch riri kufanira kuuya paweekend yatakatarisai. Saka tiri kungotora ari ma8 chiisa kufamba. Alright, saka mondudza kuti kana saka makonye black yauya mune makazara nhunzi muno zingoti nzinzi dzinotokumhara kana apa dzina. Saka izvozo dzikazodero dzozofa sei zvadzinoita? Pane makanda ari apa, ndinongere makanda ari apa shamwara mashells handi muri kuona ndo makonye aya angaita brown aya dzinobva dzaputika uko muri kuona kwakavhurika uko ndiko inobva yabuda nako aya obva asara mashells aya. Nhunzi iya inobva yagara muno kwemazuva anokwana kuita iwo 9 to 14 days. Pamazuva iwayo inofanira kunge yakandira 900 grams yemazai iri 1. Saka munomu munokwanisa kunditakurira 12,000 to 16,000 nhunzi munomu. Saka ndeye kutora temperature dzinoda kukontrolwa temperature kudziya kana kupisa. Temperature yangu haifaniri kudzika kubva kuenda pasi pe 20 degrees. Saka zvinofambidzana manje nenhiyo idzi dzinodawo temperature inobva pa 28 kusvika pa 32. Saka yakafanana nenhunzi idzodzo. Saka izvi ndezvokuti dzipote dzichimhara dziri munomu. Tinozoisa maclimbers maruva aya anotandira aya ari panze aya. Saka kana dzakandira dzinobva dzafa. Dzinongofa automatically. Asi ini ndinosara nemazai adzo nemakonye adzo. Ndotora mazai ndoisa obva andipa futi dzimwe nhunzi. Saka ndinoramba ndine cycle yangu yakakwana. Asi ichamboko manje makonye aichamboko patutiyo tungaita mazuva akadii tutiyotu tinoona wiki 2 weeks. Handisingura ndinasozva zvehuku. Saka mozondidana ndinasoona huku dzechidza kuti dziri kufamba kwemamwe because apa ndimati kufamba hamuchengeti nhunzi munoitisa panapa. Ayo tinochengeta zvedu asi takainge taita dambudziko rokucherwa nepurazi nevavakidzani vaiona sekuti kuromba kana kuti wamheno mupfungwa dzinosiyana. Saka vakatungidza moto. Saka tiri kutraya kurestructure nekuexpanda. Nokudonzo redu ndokuti tikwanise kugadzira chikafu chinokwana icho 500 kgs pasvondo rega rega
Sorry. Vakafunga kuti nhunzi dzamukuchengeta wamushonga. Pamwe zvazvipambo. Sorry. Munhu anofunga ka. Angarambidzi. Saka setup machines iwayo anofanira anga atori kufamba. Zvaise sekula kuti zvikare zvaiti wakufamba zvese. Zvese izvozvo. Ndobva mangoyamba matanga kuvaka futi kuno. Ndatanga kuti no ngatitei kamwe plus wopa unenge wakamanikidzika nenguva kuti ukwanise kuenda kuplaza unokwanisa kuwana client zvikuda kuona kuti zviri kufamba sei sekuona kwamuruteta papapa kuti nekuda kwenguva taigona kukundikana kuenda uko but zvinoita convenience kana zviri mutown kana zviri padhuze even kuendesa maorder kuma customers zvinomeka sense kana zviri mutown. Tinotenda saka ndoda kubatai pamusoro penhunzi dzamunochengeta idzi vanokubatai pachii? Vanoda kundibata pamusoro penhunzi idzi vanondibata pa 0719 547 406 kana namba dzimwe dzinoti 0773 547 406 manamba ese wayo aripo pa WhatsApp uye tine Facebook page yedu inonzi Magod Producers netwitter yendo yedu inonzi Magod Producers ngavasununguke kuti bata ndiyo ingwa yacho yekuti makonya chikafu chamucha chinofudha futi nemombe kapari munaimbondifunga kuti gonya rinofudha mombe here iwoyo nanzi machi nhunzi dzacho idzodzo protein yacho iyo inokwanisa kutorwa yeiswa mumashanga aya anenge achigaiwa achipiwa mombe aya nekuti gonya rine protein yakawanda indosvika pa 55% inonzi CP aya kana kuti crude protein inosvika pa 55%. Asi pane chinhu wani chandanotisa ndava ndichitofunga kuti pachaenda munhunzi womo mai mune muchinhu wakuti cooked aiwa mamusinganhuwi saka ndizozoti munosita sekuti tisanhuwa kuti tisanhuwa manje handiti munoona chinoita kuti zvinhuwe west inhuwe kuora saka pazvinoora paya ndopanobuda mweya unonhuwa watinoti aya magreenhouse gases macarbon gases saka apa manje isusu zvatinoita ndezvokuti tine skero iyi skero yangu iyi ndinopima kuti makonye angu ari akawanda zvakadii handitika kana ndaziva uwandu hwemakonye angu ari pandinoisa chikafu kana kuti west yekuti makonye angu adye ndinoipima ndoisa inoenderana haifaniri kunge iri more than times 3 weight yemakonye ari kuti kana mine kg yemakonye handifaniri kuzoisa 3.1 3.2 ndofanira kuisa 3 kgs times 3 weight yemakonye arichi arimo zvinoreva izvo kuti west iyo inodyiwa isati yasvika pakuda kuora mukacherechedza vhoko avocado iyi tarikanda manje handika harisati raora nderanhasi mamwe acho achiri apa kana ndikaribata muri kurona richiri freshi harisati rakuora saka kunhuwa kungabvepi saka risati raora kudaro riri kubva ratodyiwa robva raita sei robva rapera saka project iyi haingobatsiri chete kuunza chikafu chehuku nehove nenguruve inobatsira zvekare kurijusa matambudziko ekuva nekutapira kwemhepo atingati aya climate change handika magases anenge ari mumhepo inotobatsiridza kudzikisa effect yeozone layer inokonzerwa nekuwanda kwemagases. Asi muri mudzidzisi wegeography? Aiwa. Alright. Ndaona izvo zigubu ndakada zidemhe zigubu here kana chii maicheka zvigubhu sezvamukura project iri kunobata kwese kunzungure kunyimo inoita futi waste recycling saka ichi changatoraswa nemadzimai vachiti handiti munoona chafa hachikwanisa kuisika mvura isu toripewo chinenge chanzi hachichaita se hachichaita saka zvinenge zvatova hazard kumadump site saka tinonhonga izvozvi waste iyoyo totoisa yedu chi waste yedu iyi ye-organic biodegradable toisa imomo takutoisa makonye edu akutodya saka yatova ndiro yedu yemakonye edu iwe asi hamuisi light muno hatisi light kune light muno muna light uko kune light kunonzi kulove cage dzinofanira kunge dzichionana kuno kudark room makonye iwaya kungobvisa anomaona pandavhura apa anga ari pamusoro apa achitodya kungovhura kwandaita achirohwa nemhepo nelight anobva atanga kutiza achipinda pasi saka ndikasiya muchipinda light rakawandisa zvazvinoreva ndezvokuti anodzika pasi haachadyi chikafu ichi chobva chatanga kuora maneighbor izvo zvangadai ari kutaura kuti bvisai zvinhu zvenyu hatimunoona saka mamanaging techniques atinozoita iwayo asi tinenge ida kuti mupinde mhepo ichiatisapindapo saka tinozongotora tsaga redu tovhara apa kuti musapinda light tovhura apa kuti mupinde mhepo musazoita mweya unoti munhu akapinda saka inenge environmentally friendly. Totenda kuti tinenge chiri chiizvi
Isimendi yakasara pataisa zvedu floor kuti munakidzire ka imba yenhunzi inotori nefloor kai. Totozvona kuti katorika imba katorika imba. Ndo panobva kamari unofanira kungwarira panobva mashere. Ndotona nepato nekey kuti. Ndoti ndakatokosha gonyororo. Rakakoshesa zinomboiti. Vana vanogona kuita temper round nawo. Mumwe womunhu anogona kusvikawo akaita temper round. Saka waste aingoiswa munhu wese angopinda achisa waste. Saka ndakakosha kaini. Dei ndanchengeta kira nhunzi dei ndakutobva negonyera rangu. Ndio watobva negonyera kwako utozototi ndatoti zvangu zvatoita because akuti 75 kai. Saka dei ndiri kutoti maita basa negonyi. Ndakuti nochengeta gonyi. Ndasati ndochengeta sei. Asi ndiri kana ndakuchengeta ndoda kuti haku dzangu chakutsvaga indodzoka. Tokupa neti yoyo tokugadzirira kamba kako toti ndomela cage. Rega nditofana kutenda kare. Nandichagadzirirwa masiku akona semarienzi vachandigadzirira kana ndane dzangu kulove cage kokoko makunzwa ka iyo hanzi inonzi love cage iyi ndofunga handisi kuti inonzi hati break here hati break cage iyi no inobreakiwa mahatsi ose hana waonani mumufurano walengi mucherima saka mucherima hakuna anhu anodata mafrinza dzitofana kuonana asi ukokoko zvinofana kutaura kuti kuite meeting nokuti kana pasina meeting hapana chi hapana production saka dzinofana kuonana pasina disturbance kuti uyo uripo mukono uyo uripo zotozivana but I didn't know kuti nhunzi dzinozvarwa like that kakubuda mugonyi kudaro ndio zvadzinoita ko dzemumba dzakafanana nedzidzi kwa dzakatosiyana. The system is the same asi dzemumba dzine tukonya tudiki tunoto struggle imo medu mutotombowana ndationa tutiki soka na discipline totingosvetuka uri hapo tuone zvatukaita totowa pasi ndoti konye tukatotowe pasi tukotoko turikosvetuka zvisina direction meaning kuti nhunzi dzamunochengeta dzinesa makonya ekuti muzoisa chikafu dzakasiyana nenhunzi dzowanikwa mumba. This one is a special type of a fly inotonzi black soldier fly. Saka iyo zvanoda kuti tiite ka handasi taonana pamuchaisa nhunzi please dzazara dzipepe dzichimhara pese pese ndoda kuiona type yenhunzi yachoni kuti yakaita sei. Ndichakutaridza ndofanira ndouya ndoda kudziona dzakazara muchigu chacho dzinondozara. Saka nhasi tauya kustage yegonyi nemalove meetings nemadhaki moments then vachazondana kuti ndione chirugu chehuku dzabuda ndodzoka mukangobusa huku then mukangoona dzatanga ka munobva mandiudza ndodzoka dzatova padhuze ari mugaba rewaiti aya atova padhuze kuputika kuita kuti achiiswa. Saka ndozvandakuda kuona kuti dzakambonasa kuwanda sei mukeji macho asisina nguva aputika kuita nhunzi. Mamwe acho anomuona achatofamba anenge asingachatakanyika akunzi amapupa anenge achiri kutakanyika aya ndatinoti mapre-pupa. Ko pupa reradishi pupa ka chinenge chingori black saizvozvo handiti asi chisingachatakaniki changomira kuputika saka chinenge chastifiso. Saka achikwanisa kuputika chiri muchigaba achongoputika chauko achinokwanisa kuputika asi choita nhunzi asi hatidi tichiputikire kuno ugaba nokuti inobva yapururuka yoinda toda kuti chinoputika chamuneti mokuti kana chikange chaya nhunzi hachichaindi chinenge chiri trapped chiri captured saka chikaputika chiri munomo chinongobuda nepahwinda apo yoinda hatichina nhunzi yatoinda saka tikarasirwa nenhunzi 1 tinotogwadziwa togwara saka motogwadziwa uri kumarasirwa nenhunzi iyi yapupa iyi handimunoona iyi ukaipa haichafonyoki yapupa wotofanira kutooma kuti nki chinooma kuti nki zvokuti ndikakupa makonye iwaya usati wazviziva izvo ndiri kutaura izvozvo unozondifonera aita zvitanda kuti zvinhu zvenyu zvinenge zvafa nokuti chinenge chakaita kuti chatoita chistiki changomirira kuzongoti chiputika ukachifonyora hachichafonyoki ndingambozivi ndikaziva senhemu chingona kutoziva mbuya kutoudzwa toita kufanira kuti isu ana mazvikokota venhunzi tange takuonesa kuti mwinyi yacho inofamba sei yenhunzi manje yenhunzi munhu ndarashikiwa nenhunzi yenhunzi yainda gaizi nhunzi inenge yainda munotogwadziwa itori bhizinesi otogwadza enda tozviona unogwadza asi makadzidzire zvenhunzi nekuda kuti mati mudzidzisi weagriculture nditi
ndokwamakazistudy kana kuti zvakafamba sei? Ndakatofunga ndida hangu kuita research yangu project yekuagriculture ndichiri kuchikoro. Asi yaisaqualifya kuti ndistudy kuchikoro nokuti nhunzi yacho muno munyika makanga musina panguva iyoyo. Nhunzi iyi? Ndakatozoiimporta kubva kuSouth Africa. Ayo ndimondipeyo. Yakayani ndege. Ndakatoapply import permit ikanditorera 5 to 6 months ndichifambira nyaya dzacho. Yenhunzi kuti ndokumbirawo mvumo yokutora nhunzi kuJoni. Saka makazitora dzingani? Chigaba ichochi ndochakauya nembeu kubva South Africa ichi. Chakangouya ichi chigaba chimwe chete. Chine makoni enhunzi. Chakanga chine half a kg yema anonzi ma 5 day old lava. 5 door kunorati 5 days old. Ma 5 door. Ndokushuya ndokutanga kumariritira kumapa chekudya. Temperature yakaringana kusvikira aputika dzaanhunzi. Iye zvinezvi hapana musuwa unouya ukatiwana tisina gonye. Hazvichatoiti. Yakadini muchita izvi? Kubva 2019. Saka matogara makutoza 2 years anniversary. 2 years anniversary. Saka muchati tapati yenhunzi here? Yenhunzi yekuti tasvitsa makore maviri. Unoona? Mozondana kupati yenhunzi. Zvinotoda keke. Keke rachona rinenge rine mufananidzo wenhunzi. Ndazosekesa. Alright, aiwa. Ndafara sika inini next time ndoda kuzodzoka mazadza nhunzi dzacho dzichiti dzimbodzona dzakaita sei. Because taona stage imwe yekumashure saka ndichadzoka futi. But mubhuti wangu mamusina kundiudza kuti ndimani ke? Kuda kwashe Mazambani. Mwanzani? Kuda kwashe Ebb Nations Mazambani. Muri bhuti waka? Ndiri kuita marketing company yangu. Yes. Kuita marketing kubisa mwana. Kuzima good producers. Yes, marketer. No, saka nange chistara chokubasa kwenye marketer. Is a student on attachment ari kuita sales and marketing kuBindura University of Science. Pa Bindura? Yes. Ndiripo sewe. Ndiripo but ndeta IT. Seta marketing. Sande sokutsvaka. Offering industrial attachment for marketer futhi attachment yenhunzi panapa kuti aone kuti sales dzedu dziri kufamba sei, imwe dzacho dziri kufambirwa nani. Behind a successful man there is always a she. Ndo wanga vachifambira nyaya dza. Any last words kumashemarians vachanga vachikuona nhasi kuti ndopakuita intern yako uchiita zvenhunzi muchidididi, what have you actually learned about zvenhunzi panapa? Zvenhunzi ndaita zvakawandisa. Pandikatanga kuudzwa nyaya yeproject ndaiona kunge zvinhu zvisina basa rese, zvisina kana musoro, but pandakuita nawo izvozvo ndotoona kuti zvinhu zvitone musoro ende zvinotowinza mari, zvinotobatsira futi ikonomi yedu futi yeZimbabwe, because zvirikuita kuti tikwanise kubvisa mawaste ese munzvimbo dzidzi dzisina madumping areas, tichitora that waste here tichishandisa kunhunzi dzedu chitomeka money. So we are making money out of trash. Very good. Trash into cash. Yes, very good. Saka cheers. Cheers. Alright guys, shakubata zvakare pachikamu chinotevera.